Taurisai. Sorry. Yangu ndeyekuti Avo vanonyora. Avo baba vakagara kwasuta. Ndovana asisa ivava ya. Neavo vakagara kuchiya kumashure uko ndiasisa avo. Isu tozongoteerera mashoko saka taurisai. Sorry. Yangu ndeyekuti ndauyawo nechikomba chemukadzi wangu. Wanzuri shamara, wanzuri chikomba chemukadzi wangu. Ya, sura Wabvuma. Saka yatopera here? Nyaya zhinji ka. Nyaya zhinji ka dzinoda kupadzidziso. Woza kuti yapera kuti mombe nhatu. Vanoenda pasocial media monzoda kutukwa kuti mambo musha unoda kuripisa. Kuti vazive sei chamuripisa kana mombe ina kana 17. Handiti pamwe pamuchaona kuti mukadzi wacho anoda kuripiswa futi. Mukadzi wacho uyai apa garai pakati. Ati mazamu kurelaxa. Amai ava ndiani wenya? Wow. Ndiudzei mukuru sei mamubata mukomana aita sei? Ini zvangu Mauya nani amai? anokwanisa kutaura zvakawanda, anokwanisa kutsanangura. Vari kupi? Vabereki vari kupi? Sekuru, sekuru hey. Uyai. Ko vakagara pa ndevana? Tapudzanai. Tapudzanai ava vawanuka. Asekuru. Mapereza mzukuru. Aizi uyu murume wangu uyu chikomba. Saka ndati atsanangure kuti sei adaro. Auya kuti handizivi. Akabata sei? Wakabata sei? Inini zvandikaita ndikabuda ndaenda kumusha. Saka ava vakazoenda Taurisa shamwari. vakazoenda kudare kwasabhuku ndokwavakataura chokwadi. Iwo hauti ndakabuda ndikaenda kumusha. Paukaenda kumusha uchidzoka pane zvanhu zvaitika here zvokuti uzoti ava vanhu vanodanana vanhu ukavabata nedzendedzi wakaona bhutsu mumba whatever saka ukanyatsogutsana ndokuti ava chikomba chii chawakabata mukadzi wako. Sabhuku vari muno. Sabhuku here? Garai apo sabhuku mutaure tsamba yenyu. Kana pakati papa. Pakati apa. Apa. Pamusoro chakati. Shuwa amai avo vakauya nebaba womukoma kuma12 dzeusiku. 12 dzeusiku. Dzeusiku. Kuti garai apa ndinazokuonai. Kana makati wazomira panapa. Nokuti ndimi ndimi center of nyaya. Sebera kushamani. Ani sabhuku wako. Aiwa, iwe iwe gara uko. Amai sendai kumurume wenyu. Iwe uchigara pasi pakati apa. Pamusoro changano. Shuwa amai avo vakauya nechikomba chavo vakauya natezvara vacho ava, baba vacho ava. Vakasvika kuma12 dzeusiku vakati a zvinhu zvandiremera sabhuku. Amai avo vauya kusiwa kumba uku nasekuru wavo. Saka kuya kwaita kuvasiya vari kuti inini ndimi makapaza musha womuna womuzukuru wangu. Ndikati ho saka toda kunyatsa kuziva kuti ichokwadi here kuti azouya kusiyiwa kumba uku. Saka ndanga ndine madzimai anga madzimai angu ndikati madzimai mukai munzwe nyaya. Ndobva ndazotora comic member yangu kuti haina kuuya mari ndikashaika. Ndobva ndakuvabvunza kumanhepa tikati nhai amai wakabvunza naadzimai wangu uyu zvakunzi chikomba chenyu mukuchiziva here? Zvikanzi hongu ndikuchiziva ndiye akandipa pamira. Ndakati ndobva abvunzwawo mukoma murume uyu kuti nhai zvikutaura naamai ava ndizvo here? Zvikanzi hongu ishokwadi pamiri pangu. Ndakati ah manyaya yenyu haisisina need yekuti inini ndichatanga kuti ndikokoredze vanhu ndovataure kuti nyaya yenyu itori pachena kudhara. Inini nyaya yenyu yakuchingoenda kwamambo kuti kwainoenda unopedzerwa ikoko. Kuti nyaya yenyu madaira kudhaya kuti uyo adaira kuti shuwa ndipaziva uyo akadaira. Ava kuzoti vaya pamba penyu wakauya nani? Wakauya na nababa akandimira. Kandimira vachiza kuimimi semakazina nemukadzi womunhu kuna sabhuku. Pamusoro pamusoro yevadare, pamusoro ichokwadi, ini ndaitoshanda ndiri kubhani ndichigadzirawo fodya yangu. Ndopandakanzwa ndichidaidzirwa naamai watumira mwana wachiti, "Ah, kwauya vaenzi kumba." Ndikati, "Vaenzi wa?" Zvikanzi, "Ndamaishoniwa nasekuru wavo." Ndikati, "A, regai ndigadzire fodya, ndikuya mai." Manje nguva yandiri kugadzira gadzira fodya, ndakazoona amai wakuya, amai adzimai wangu inini vaitorwara, vakatozvidarira mukicheni. Ndopavakati, "Ko vaenzi wauya kuno maona here?" Vatati, "Mawafoni kubhani." Ndikati, "Handina munhu handamboona be." Ndokuda paipa ndakati, "A, regai ndakuchidzoka." Ndanzwa vachiti akaenda kwamai Zungu, vanoita nezvechild care, ndokwakange kwaendapo. Nguva diki amai vasati vabuda, bva wauya maiZungunde, vanonzi maiZungunde vechild care. Ndovakauya vachiti, "Asoko, kwauya vaenzi kuno." Ndikati, "Vaenzi ndovapinda ngunzwa kuti wauya, asi maishona ndowauya, vauya nasekuru wavo. Zvino handiraumbovaona be." Vanzi vari kuti, "Ndashaya vanhu kubhani kwekwe, wanditiza." Ndikati, "Vanogoti wanditiza sekwe, ndigotiza pamba pangu kuti zvinoita here? Dai wamira waona neni wabva kumba kwavo vachiti vari kuuya nemuzukuru wavo kondikopa kuuya musha mangu inini, zvino wobva havana kundiona inini, zvinoita here?" Nguva yakare hanzi hamunaiti foni. Takafona vachibvunza kuti mapa ava sekuru vakafona vachiti, vachitodaira vachiti, "Ndakuwerawe." Zvanzi, "Asi wauya akandemira mangu chiti mashaya vangu aripo, masiya aripo." Zvanzi, "Ini zvandatiita izvi ndatopedza." Wanga waita sei? Wanga wasiya amaishoniwa muzukuru wavo. Ndikati, "Zvinoita here kungondisiyira inini? Saka wakureva kuti ine amaishoniwa mukadzi wangu here inini?" Ndo zvakandiomera kuti bva ndaenda kuna amai Zungu, ndikati, "Zvamunomirira imi machild care, nyaya iyi mochiraya nemudzimai uyu. Ini hazvikwani kuti varare pamusha pangu, handina zvandiri kuziva." Saka ivo vaitogadzirwa nefodya kuenda kubhindura. Zvanzi, "Panapa ndikutobva." Ndikati, "Amai, kana nyaya yadai yandiomera, ndatoenda kwasabhuku." Ndopandingasumuka navo vese. Ndikati, "Hazvikwani kuti murare pano, ndoziva muri maishoniwa, handii kwasabhuku." Pandatora mhuri yangu naiwo maishoniwa, bva taenda pasabhuku. Nasabhuku, ndo nyaya yandauya nayo pano. Sekuru wanhaumbowaona wabva uku wachiti vaenda nemuzukuru kumusha musha mangu, wabva futi wasina kundiona, zvinorevei? Kureva kuti vakundiramira inini? Ndo nyaya yacho. Zvakanaka sekuru, ungatitaurire kuti semakazonosiya mukadzi kumba kwababa, manga kuti muri kuenda nayo kwakati? Pamusoro isangano, nyaya yakaitika ndeyekuti muzukuru wangu anetsana naGracious Shoni. Vakaita nguva yekuti kurima kwavakaita gore rino, vakatanga kugovana mari kuti mari yemwana, mari yemukadzi, mari yako mukuru. Ndobva vatanga kusagara zvakanaka. Uyu ndobva atiza muzukuru wangu. Isati taziva kuti chii chaita kuti atize, muzukuru akauya kuma asi kundanetsana nemurume wangu. Nyaya ndeyekuti ari kuti mimba yandinayo haisi yako. Ini ndopandakafamba two times kusvika mumusha maShoniwa. "Shoniwa, ndauya, shedza mwana wako, ndauya nemwana. Unomuziva here?" Ndikadzi yemuroora atone mwana waakasiyana, vana vatatu vakabereka mudzinza raShoniwa. Ndokwakunzi, ndikati, "Ndauya naye, ari kuti vanetsana nemurume wake. Tishedzirewo mwana wenyu anova muzukuru mukuwasha auye, tinzwe kuti nyaya vari kunetsana nemwana uyu ndeyei." Ashoniwa naamaishoniwa vakafonera mwana wavo achiratidza kuti ari pagora padhuze dhuze paatete pamba pahanzvadzi yaashoniwa. Haana kuuya, aitaura kuti, "Handina mari yekuuya ikoko, mari yebhazi handina. Kana ndawana mari yebhazi ndoziva ku ini ndatobva kuno kwakwanyamaropa kuenda kuNyamadombo." Ah, ndodzoka nemuzukuru. Ndova mazuva ndobva ndafona, bva ndadzokera futi nemuzukuru. Ndobva ndakazosvika kuno hanzvadzi dzake vabereki. Ndakazosvikira vaenda kuHarare, ndokuenda kwachairman. Chairman ndobva afona futi pafoni, mukomana ndobva adaira achitaura kuti, "Handina mari yekuuya ku yekuuya ikoko." Saka ini ndoba ndakadzoka kuti, "Haiwe, mari yangu iri kupera, ndaandikavi nichenda newandira adzi andiri kuwana. Iwe nyatsonditaurira iwo kuti vakuru vanoti anogukutira mimba ndiye anoziva muridzi wechi wemwana. Iwe haungambozungaira kutadza kuziva munhu akakupa mimba. Nyatsondiudza kuti sei uyo ari kuramba. Ndaani muzukuru wangu, tavangani tavaviri." Muzukuru ndopaakandiudza mitoro yese. "Ah, sekuru, zvinhu zvangu zvakamira zvakadai zvakadai. Ini ndakazoita musikanzwa." Wo wakaita musikanzwa naniko? Ndobva ataura naPardon Kandemere. Pardon Kandemere ndikamushedza anouya here pano achipupura nyaya yauri kutaura iyi? Zvikanzi hongu. Ndobva ndaridza foni, ndipe foni number dzake ndobva andipa. Ndobva ndamuridzira Pardon Kandemere ndokubva auya. Asvika iwe Pardon, nyaya iri kutaurwa nemunhu unowirirana nayo here unopokana naye papi? Haana kupokana kana kupikisa, akawirirana nenyaya yaitaurwa nemudzimai zvikanzi hongu asekuru. Handina pandikupikisa nyaya iripo ndeyekuti mimba ine muzukuru wenyu ndeyangu. Wo ah, saka uri kuti chii nezvawakaita mwana wangu wakaparadza musha womwana wangu uri kuti kudii? Aiwa asi kundotokumbira ruregerero naiwa haungotaura kuti ndokumbira ruregerero ndiri kuda mari inokwana kuita 300 yekupaza kwawakaita musha womwana wangu. Ndokubva auya nemari iye ndobva anyore patanyorerana pasi. Abvuma mhosva yake abhadhara nedate nemusi ndobva tanyorerana pasi. Ndobva abhadhara mari iye ndobva aenda iwe. Ini ndakuchitsvaga Shoni wakuti andiudze kuti sei ari kuramba mimba ane zvikonzero here zvaanazvo mumusoro make kuti agutsikane kuti mimba haisi yake. Iwe waparadza musha wemwana hona mwana zvaari. Chindimentenerawo mwana uyo haana kana bhaketi kana napkin kana pamba raanaro hapana. Titengerewo zvinhu zvinoratidza kuti wagutsikana ende watenda kuti mimba ndiyani ndeyako. So uyu Kandemere ndiye paakati aiwa sekuru ndazvinzwa. Auya nemari vakanyorerana ndiri kuuya nezvinhu musi wakati vanhu pakadheti ndokubva adzima foni ndezi Mimba iri kukura haina bucket kana pamba kana kana chari zvake. Ini ah akumana. Ndofirei kwenyu. Ndopandakasumuka nemwana ndikati iwe handi unondinakidza mumusha mumunhu akakupa mimba iyi. Ndokwapinda naye kwakutomugadzika mumusha maakapiwa mimba iwe. Ah, akandiyemere ndauya nemuroora. Zvavari kutaura baba vanonyepa amai takasvikira vachirwara. Vakasimuka neshoko vakaenda kubhani. Chibhani chavo baba ukasvika pachiri chakaita so. Zvokuti ukadongorera nokugwa uone munhu ari kunze kubati kuno kuno musuwo uko kuno musuwo. Ndakadongorera nokugwa handina kuona munhu. Ndabva ndatya kupinda mukati mangu murima. Ndokuenda nekuu ndobva ndashaya munhu. Ah amai vamati vari kubaba havako. Nyaya yakakosha ndodada kuti titaure na asi pari zvino Ndokwanisa kuwana. Regai ndikubate. Maita basa. Makabata chikomba ndiyo. Natenda. Maita basa. Sabhuku maita iyi simukai. Amai mimba mabvuma kuti yauya. Chipedza nyaya. Sekuru mukubvuma makadya 300 dollars. Wo. Senhainda murandu. Ndizvozvo. Ude chii nhai mukomana? Chikomba chichochi. Uda kubhadharwei? Mombe ngani? Auda mombe 4. Miisire mombe 4. Asi sekuru vakafanonzwa kudhara. Saka bvisai mombe imwe chete muise mombe nhatu. Musikiri wenyu wakanaka sekuru, pamwe manosazita zvakuita. Asi makabata chi? Ava sisa inzenza kai. Munhu ane vana vatatu ozoputsa musha anaye azi makarwadziwa. Ndakagumbuka chaizvo. Muisire mombe yake. Ndieni. Ngatitange kuchaja nzenza. Nzenza ngatichaje abushu mabhishu vakuchaja mabhishu avo. Saka ndakuchaja wewe. Mupei 2 weeks. Kubhadhara musi wa 15. Nhai mama. Iyo mimba inobatiswa nomumwe murume wenyu aripo indaa. Ndomubvunzo wangu wekupedzisira muchisumuka unosaina. Ino unosaina munyina. Mombe nhatu. Muisire ma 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 250 pamombe. Natsotaurai. Mimba inogobatwa nomumwe murume sei wenyu aripo. Pamusoro changamire. Murume wangu uyu uye dambudziko ranga riri mangu. Kasi vana vatatu munavo. Yes, two akafa one penyu. Ndevani? Ndevani. Saka hamuna dambudziko. Pavana vese vatatu iwo tinouchikwa. Saka anouchikwa ndiye here kana ndiye? Tese. Ha? Tese tiri. Samese mune matambudziko. Ini ndindainzi ndine dambudziko. Semakadaro. Taifamba ndichinzi inini ndine sari haritambire mbeyo murume. Inini pakufamba kwataiita inini saka pandakatanga kuita misikanzwa nababa handina kukwanisa kudzirira kozi inini ndindainzi ndine dambudziko. Samada kupuruvha kuti munoite here kana hamuiti. Be. Vaise mbudzi pamusoro. Kana dambudziko ririmo, ndatoona kuti una sekuru vari keri. Ina dambudziko riripo kuti usingaone una sekuru. Kugadzirisana ndizvozvo. Saka chawagona chii manje? Haa taneta kwese wotenderera. Haya sekuru munhu wamuzukuru. Ari kuti kunengochangana. Hataneta kutenderera. Ah, Eh? inini handina matara akawanda andagara nawo ndichiedza kubva. Anonetsa here murume uyu? Mati, Anonetsa here mukomana? mukomana haana dambudziko raakamboya naro kwandiri. Saka haanetse. Asi handisati ndaona dambudziko rake. Avape mombe yavo yekunzwa ukataura nembudzi yavo ukataura musi 15. Nzeve dzatinadzo mudzimba akazoda kudzidziswa chikoro ne? Ndoimwe nzeve dzekutanga. Saka idzidzi. Musi wa 15 musi wa 15 apo hauya nemombe yedu inotsika. Kana nemari inoita 250. Mbudzi yedu munomuita $50. $300. Ndizvo zvatinoita muno. Hatingati tinoneta nevanhu vachipaza dzimba. Unoziva kuti mukomana uyu ka ukamutora kuti achakuita imwe mimba achatiwa hauna hauna mbereko. Isiri ndiyo nyaya yatochangamire kuti ndizosvika pakudaro pamusoro zvenyu ndikamata. Baba ava pavari panguva yavari papa. Mukadzi woibva pamberi pamwari. Ah. Nguva zhinji yake anoya mumba na 3 o'clock na 2 o'clock. Akamuka kuseni tuwawa tudiki tuyu turi mumaoko. Anomuka okondinya doro rake odzoka masikati otosvika otombokubata batawo okotsira nopedza usiku pamusoro pangu ndotomuburutsa ndomuratisa pasaidi pano pati ondibvunza mai P ko ndapfekenuka sei ndati bapipi hausi kuzviona here kuti iyo ndozvokuda kuita obva anditi ah wo ndotofunga pamwe achakontinyawo otomuka kana uri wekuenda kwaanoenda obuda inini ndosara 2 3 days panenge asinaenda kubhawa ndopaanotozoti mukadzi ndinaimba Matanga futi. paanenge asinaenda kubhawa ndopaanotozoti mukadzi ndinaimba Mukati mako. ushu inini ndakazosvika paku ndiye ari papa kana chimunyepera kuti ndikumunyepera ndakasvika pakuti bapini timboonai mavhidhiyo ndine mafoni yangu tachi timboonai mavhidhiyo makuona bapipi ndikatanga kuona naye ndaiti pamwe murume wangu achatoro action but hapana akauya pamusoro pangu ndizvozvo zvasingachini asina kudhakwa aiwa bho munhu ngaangu wiki handina bonde mumba murume ushu wamuri kuona rapo Alright. Tazvinzwa mai mataura zvakanaka asi mambonzwa here nyaya yataurika apa yekuti imimi maifanira kuenda kuna aseku kana kuti kunomura mwenyu weikoko washedza imwe nyaya yekuita murume wangu uyu haina kundifadza. Inini ndiri mwana mudiki ndoda bonde, mudzimai anoda bonde, asi nyaya iyi toita sei kuti tigadzise mumwe wavo anonga chimwawo shuwa timusozo atutise basi magadziriswa nyaya iyi anivanzwa hamuna kuenda kuna sekuru avo kuti vamusheedze anibaba nyaya iyi ndo pamukunzi nzenza. Takaenda kumba kwanzvadzi yababa wangu ini natete wangu kumubvunzira dzakende rakatuti tichidzigariswa nyaya tichidzoka ichiramba kupera. Saka ndokuyapa kuti muite muzoita zvamakaita. Uyu anogara kure neni. Sorry, ndakudzokera mashure. Uyu murume uyu anogara kure neni zvakadini? Hapana kumbonyanyurira. Papa panapa nekuti Tangoti panapa nekumashops. Mumashops. Saka aiziva dambudziko ramunaro mumba? Haa, kuziva anga asingazivi. Ndimi akamunyenga? Kwete. Eh, ndini akanyenga. Ndiye. Aiziva here mukadzi wemunhu? Eh. Handiti ndikuda kutaura namama zvino zvamai zvamakadaro imimi kuti ananwawo achiswera akarara pamusoro padurumubhedhi mazimazibvisa munhu renje chii chamakagona? Iranga ndachandakagona but dambudziko rake mombe nembudzi izvozvo ndikazvibvisa kana mombe 3 dzawana kudzanira through dambudziko rake rechiuno chake. Mati amaitaura tidzokera. Ari kuzviwanira nenyaya yedambudziko rake. Mombe 3 dzaari kuwana dzakuwana nyaya yedambudziko rake. Nyange mukadzi wacho aroora achamwanisa futi mombe. Marambana here pana? Mari? Marambana here pa? Kutoti tizosvika kumatare kudai so hatisisiri tese. Marambana here? Makapanana guguri. Haana kundipa asi anonditiza. Amai mukutiza. Handizive ndotobvunza ini. Ko chamukachatakura ichi? Mukubvunzirei? Kwanza munayo kamimba yandakatakura isiyana. Pachena. Endai munosaina. Munosaina. Newe munin'ina Iwewe ita mushe. Kadzirika hunhu wako. Ah, zvonyadzisa. Wawa munhu saizi yako iyi. Ha? Handi ukaona kuti watokuparadzira mbeu Unobhadhara nini mukomana? Uchakuparadzira imwe futi. Muise ndokumana. Ajuni. Ava ise musa 14 June. Baba. Ziya chiwawa. Makasiya. Mukadzi momuda. Ya mukadzi ndowangu. Mukadzi ndewako. Mama anzi ndokudai. Ha? Bvunzai. Uyu zvaanouya na2 wamaona dambudziko rake uyu akubata time yemunyowani. Ha? Aiuya na5 here uyu kana na6 munyowani anobata time. Munyowani andasingabate time asi ndinde kufonera panenge ndanzwa. Oh. Maimuda nguva iyi. Panenge ndanzwa kuti dzakandibata ndomufonera. Sekunguva iyi. Senguva iyi. Ha? Kuma10. Tenze nguva iyi. Zemanheru. Achizobuda nguva iyi mukomana. Hatingoitawo zveraundi oenda kumba kwake. Pamusoro changamire. Asekuru wako. Tindokotesa asekuru wako. Tarisa asekuru wako. Sekuru mukufara here zvako zvikuru. Ah, ndakadzama zvezvo. Mamutidza kutarisana nazvo. Asi ndo vanozoona vedu manje. Zviri nani kuziva matrue characters emwana wenyu. Maaziva manje. Pamwe pese apa tichinyeperwa nevana. Pamusoro changamire. Ini ndoda kutaurawo. Amai vako vari kutaura kuti ndakavapfuma. Ipapo ndiri kupokana. Amai ava adzimai vangu vaitengesa pamba, vanoita zvekutengesa muvhileji. So vanotengesa vari pamba. Mai ava vaiuya pamba. Vachiuya pamba. Vakasukidza mazuva achiuya pamba. Ndine rimwe zuva randakati ndichibva kugadheni kwangu ndichibva kusidi. Ndakaya nekuseri kwebhedhu yangu. Ndakunobuda pasiti paseri pebhedhu yangu. Amai vangu vanga vamira naadzimai vangu. Adzimai vangu vakapinda mumba vacho vachiuya zvavo. Ndichingobuda ini paseri pemba so. Ndakaona mai hembe wakakundura yakasvika pabhedhu yangu. Ndakatora nguva ndakatarisa ndobva ndangopfuura. Chii chimboitika pano? Zvavari kutaura kuti ndinoyamba mumanheru. Amai vari kupokana nazvo. Kusunza kuti maoko angu pamberi pamwe. Ndobva ndakafara. Anyway, takuchaja. Unoona zvazvinoita chamai. Wakaiswa chirauro. Waita sei? Wadyira. Saka iwewe ndiwe wakabatwa. Saka ndafara ndosaka mukomana wakowa. Sungai maita basa. Sungai. Magetsi ekubhadhara takupai. Next, tipei vamwe.